Fedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekizai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi pakati zvenyu mukomanashi ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndakatongokorawo ndiri munhu ainge achizvitamburira, asi shungu chaidzo dzekuti ndinge ndichikwanisa kuzobudirirawo muupenyu, shungu idzodzo ndainge ndiinadzo. Ndakaita mafriends akawandisisa zvekare ndikaita magirlfriends akawandisisa, asi munhu wose wandainge ndawirirana naye kana kuti musikana wose uyo wandinenge ndadanana naye, at the end munhu aizongondiudza kuti kumagumo kwako iwewe ndazoona waromba, nekuda kwekuti ndinoona sekuti unonyanyisa kuda a quick life with quick money. At that time pandainge ndichisangana nemashoko ose awa ndainge ndichiri kumusha, so mukunokurirawo kumusha mukoma inini hangu handina kukwanisa kuzoti ndinge ndichienderera mberi neupenyu. Ndakangoti dzidzei ndakazoti zvino ndava kunopinda mugrade 7 tisati tanyora grade 7 ndokubva ndazotorwa neumwe shamwari yangu, ndiye akazondiintroduceawo kune izvo zvekuchera goridhe. Takazotaenda kuya ndikadzoka ndakabata mari the first time around. Pandakaenda ndakadzoka ndakabata mari iyo yainge ichikwana $320. Kubva ipapo kunyange pandakaudza vabereki kuti inini mama nababa izvi zvekuti ndinge ndichiramba ndichienda kuchikoro handichazvikwanise, ivo nemari yose iyo yandainge ndaita within a short period of time, ivo vakabva vashaya simba rekuti vange vachindirambidza. So mukoma ndakabva ndazoroora, ende ndakaroora at a very young age. At that time pandakaroora, musikana wandakaroora iye ainge ari muform 2 panguva yacho iyoyo. Ndainge ndakamusiya negore. Mukoma nashi pakazoitika macomplications ekuti musikana uyu wandainge ndaroora, sezvo takaroorana tiri vana, akabva azonokurirwa nemimba iyo yainge akatakura ndokubva azofa. Saka musikana uyu akati achinofa ndakabva ndatanga kusangana nemabad luck, ende mukunofamba baba naamai vangu vaingoudzwa kuti hanzi mweya wake musikana uyu wainge uchida kuripwa. Unfortunately isusu mari yekuti tinge tichimuripa musikana uyu, mari yacho painge pasitomborina zvachose. Zvadaro mukoma I then started going around ndichingoramba zvangu ndichitsvaka mari until I was 19. Pandainge ndava ne19 years ndipo pandakabva ndazouya muHarare. Ndakati ndauya muHarare as usual ndakabva ndatanga kuassociata nevanhuwo vainge vari pahard target pakutsvaka mari. Timu randakatanga kuassociata naro rainge richiita zvekuvhara vanhu, like kutengesera vanhu motikari dziya dzinenge dzisina mapepa. Zvimwe zvezvinhu zvataikwanisa kuita ndezvekuti taikwanisa kunotora motikari dziya dzinenge dziri pamacar rentals, munhu motonosangana naye mutown. This was after marketing atoriko mapages acho kuFacebook, mazhinji acho anenge akangonzi Zim used cars kana kuti Harare used cars under $2,000. Ndokunowanikwa timu racho iroro iro rinoita izvozvo zvekuti vanokutengesera motikari. It's either inenge iri motikari yaanenge atokumbira munhu kana kuti motikari yemunhu wemuraini, zvekuti anongoendawo obva anotora motikari iyaya maphotos then obva atoi-uploada paFacebook, but anenge achishandisa rimwe account just like a ghost account. Saka taiti kana tafamba tikatora mapictures emotikari idzo dzevanhu vekuziva, kana kutoti vanhu vanenge vachitengesa motikari dzavo, or rather the easiest was to hire a car, then kana mapiwa motikari for a day moswera nayo motikari iya muchitsvaka maclients. Saka taitosangana nemunhu, it's either taisangana naye mutown then munhu obva atotenga motikari. So in the end vanhu vazhinji vanoita zvinhu izvi vava kutongoita in association nema-car dealership kana kuti nema-car rentals, especially vakomana vaya vane ma-car dealership avo. Mostly vanenge vachitoziva dhiri zvekuti iwewe unoita sekunge warendeserwa mota iri padealership, then motosainirana mapepa pasi, macontracts, maaffidavit kuti iwewe warendeserwa motikari necar dealership iyi. Maybe unenge uchida kuenda
kufunction or somewhere else. Iwewe motikari iyoyo wobva wazoenda unoitengesa zveshuwa munhu anotopiwa motikari, munotomupa motikari, makeys and stuff like that. Chamusingazomupi on that day mabhuku emotikari, because bhuku remotikari munenge musitomborina zvachose. You'll just say kuti we are going to meet another time, and munhu neprice iyo yaunenge wamuchaja, price yaunenge wakanyora paFacebook inobva yaita kuti iyo asambonyanya kufungidzira kuti panapa ndatorobhewa. So motikari iyi inenge iine tracker. Muchingobva mukunopesana naye, then taibva tatocontacta. Kana kuri kunzi mota iyoyo tinenge takaita dhiri necar dealership, totovaudza kutoti munhu atotipa bhegi, and bhegi rairi yatinozotonoshayana mari time. Ivo vanobva vatocontactawo mapurisa. Sometimes munenge muchitoshandidzana namapurisawo anozowana cut, then motikari yototrakewa within a couple of minutes sometimes, because vamwe vacho taitongo vabatira vachitorimo mutown muCBD, munhu achiri kumbotenderera maybe nemhuri yake muCBD asati atomboenda kumba. Vamwe ndo vaizotrakewa obva vanotorerwa motikari at the front of their house, and motikari yaitongodzokera futi kucar dealership, then yongoramba ichingoseculator. Sezvo mukoma inini ndainge ndiri munhu ainge aine mhepo dzake dzainge dzichimutevera, plus nemamhepo andainge ndava kungoramba ndichingotora, because kuvhara munhu zvinokwanisa kuita sekunge chinhu chiri very easy, but paunonovhara munhu iyeye pano nokugunun'unira, there is something that happens in the spirit world. Saka uyo musikana wangu uyo wandainge ndakamborora, uyo akazoshayika mushure mekunge akorirwa nemimba, ende pakabva pashayika mari yekuti ange achitransferwa achienda kuchipatara chihombe chiri padhuze nekuvillage kwedu, ndokubva azoshayika mushure mekunge atadza kuitwa operation. Saka mweya wake mukoma wakabva watanga kunditambudza. The first day randakasangana nemweya wake, tainge tichitobva kubhawa inini nemachinda angu, tainge tabva mukuvhara umwe mudhara uyo watainge tasangana naye paFacebook. Saka mudhara uyo aitengesa motikari yake. Isusu tikabva tamuudza kuti since iwewe uri kuti uri kuda kutsvaka imwe motikari hombe, how about wotipa motikari yako iyi, then tokutsvakira imwe motikari hombe. Already painge patori neimwe motikari hombe yainge iripo, iyo yatainge tatongorenta out for about 48 hours. Uya takabva tasangana naye, iye akabva atipa top up. Saka mari yatainge tarova musi iwoyo, it was a huge sum of money, because takabva tanotengesa zvekare that same car. Saka takabva tamboenda kubhawa zvedu tichinorelaxa, because this was like a good day in the office. Zvino takati tava kubva kubhawa ikoko mukoma, ndakabva ndanzwa kuti ndainge ndichida kumborasa mvura. Saka ndakati ndaenda hangu paside peroad, machinda angu akangoramba achingofamba nemahure edu awo atainge takecha musi iwoyo. Saka ndakati ndakamira mukoma, ndakabva ndaona mumvuri paside pangu. Ndakati ndichinotarira kudai, mumvuri uya ndokubva wadisappear. Ndakati ndaona zvose izvi ndokubva ndatanga kufambisa, because kunyange doro rainge ratopera mumusoro. Ndikatanga kufambisa ndichienda kuya kwainge kuine vamwe vangu, then ndopa ndakabva ndazoona my late wife ainge akangomira pakati peroad. Apa ainge asitomborina kana maziso. Apa panofanira paine maziso painge pangori nemamwe mazino ewhite. Ndo zvinhu zvakanyanya kundifundutsa. Haana kutaura neni, haana kuita sei, but ndakazongoramba ndichingomuona. Ndaikwanisa kutoti maybe inini ndikatumwa ndikanzi enda unotora motikari padealership yakati, tofanira unosangana nemunhu watikuda kunovhara mari kwakati. Ndaizoti kana ndanotora motikari iyoyo zvaiwanzokuitika pandinenge ndiri ndega mumotikari, then ndaibva ndatoona my late wife akatogara zvake kumashure achitorera zvake mwana wake, achitoyamwisa mwana wake. Saka neniwo mukoma ndakabva ndatanga kufamba, because munongoziva kuti mazuva ano muHarare mazara vaprofita vanoita zvekuganga. Saka ndakati ndaenda kuya kune umwe muprofita uyo aipota achitibatsira as in kana tikakuvhara iwewe usati wazoenda kunotigadzira kana zvezvekuti unenge warwadziwa nemari yako, isusu tainge titori nemuprofita wedu aitoti defend. Saka ndakabva ndaenda kwaari mudhara uyu ndikati mudhara,
zviri kuitika panapa ndezvekuti inini ndiri kusangana nemachallenges ekuti ndiri kuona chipoko chemukadzi uyo wandainge ndakamboroora uyo akazofa ari mulabor. Then muprofita uya akabva andibatsira, akambondibatsira zvinhu izvi zvikamboita sekunge zvaita sekunge nani. This was for only 1 month, but akabva adzoka manje. Pose paaidzoka ndaimuona ari mukati memoto achirakidza kuti akatsamwa. Then pandakazodzoka kwavari madzibaba vaya vakabva vati nyaya iyi yakora moto, yava kutoda kutoti tinge tichitombotsvaka n'anga chaiyo. Saka muprofita uyu akabva anditi n'anga iyo yaainge achiziva, n'anga yekuti yaikwanisawo kutondibatsira very fast and ichidawo mari yakati n'anga iyoyo yainge yakamboenda kuMalawi kunosimbisa mishonga yayo nedare raro. So mukoma unosimbisa mishonga, kunozvisimbisa, kunopiwa mishonga nekusimbisa dare rake n'anga yacho iyoyo. Then ndakabva ndazomira, then ndokubva kwazouya n'anga yacho iya. N'anga yacho yakati yauya mukoma, ndokubva ndazodanwa nemuprofita uya. Ndakaenda kumba kwake mukoma, ende vanhu vatori pabusiness, especially pamasocial media, because nayo muprofita uyu ari very busy pamasocial media. Atori nefoni yake. Foni iyi handidi hangu kutaura zvakawanda nezvake because inini naye hatina kutadzirana, but ane foni yake inogara mumbiya. Foni iyi inoraramo mumbiya, inogara mumbiya. Pose paanenge achitaura nevanhu pamasocial media anoshandisa foni iyoyo inogara mumbiya. So vanhu vanofanira kuva very careful. But mudhara uyu manje ndiye akazondibatsiridza kuti ndinge ndichidzinga mweya wemukadzi wangu. But vainge vasina kundiudza ndezvekuti pakunoita mhiko dzacho inini kuti ndinge ndichizoregedza kupiwa punishment naMwari, zvinoreva kuti kwainge kuri kutokamuka kwemakore angu. Like inini right now ndiri murume ane makore 26 ekuberekwa, ende iyo n'anga yacho yakabva yati inini ndaifanira kuti ndinge ndichizorarama kusvika pa47 years. So zvadaro mukomanashi, nekuda kwekuti ndainge ndada kuti mweya uyu womukadzi wangu uyo akashayika unge uchizoregedza kuramba uchinditambudza, nekuti takashaya mari yekuripa. Saka ndakabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichikamurirwa makore. At that time ndakabva ndakamurirwa makore anokwana iwo kuita 5 years. Ndikabva ndati it is far much better ndinenge ndakwanisawo kurera mwana wangu, ndozomusiyawo mwana wangu ati yarukei. Zvadaro mukuzonotaurirana, n'anga iya yakabva yazondibvunza kuti ko handina here vanhu vanoda kuromba. Mukoma pandakanzwa n'anga iyi ichindibvunza kuti handina here madzisawira angu vanodawo zvekuromba, ndakabva ndati tangai marombesa ini musati marombesa shamwari dzangu. Saka inini mukomanashe ndakabva ndanzi kuromba kwacho kunenge kuri very easy, ende kunoromba kwangu ndainge ndichazokamurirwa makore 10 pakurarama kwangu. Then the rest of the remaining years ndipo pandichazokwanisa kuenjoya upfumi. Zvinhu zvacho pazvakatanga zvainge zvichinzi izvo hazvidi ropa, hazvidi kana anything. Ndakangonzi ndichangokamurirwa makore 10 ekurarama. Already mukoma ndainge ndakatotengesa makore 6 ekurarama, which means ndakaganhura makore 16. Ndakanzi ndiwo andainge ndakatarirwa naMwari. Saka mukoma, nguva chaiyo yekuti ndinge ndichirarama, nguva yangu yandasarirwa nayo ishoma samukoma. Ndokusaka upenyu hwacho ndinorarama upenyu huya hwekutoti ndinofanira kuti ndinge ndichienjoya upenyu, kuenjoya upenyu to the fullest, because ndinoziva kuti mazuva angu ekurarama, makore andinofanira kuti ndinge ndichirarama mangane. Wewe mukomanashe, ndiri munhu wekuti nezera rangu handaimbofungadzirawo kuti ndichakwira ndege, but ndakasvikawo pakukwira ndege. Ende kukwira kwandakaita ndege ndichienda on my first vacation, zvinhu zvokuti zvakabva zvandifadza ende zvakabva zvandinakidza, because at the spot kwandakaendawo it was my first time mukoma ndichitokechawo hure, but hure iri rainge riri rechirungu, and I had the most wonderful time. Ndakazoti ndadzoka mukomanashe, ndokubva ndadzokera kuna madzibaba vaya, ndikabva ndati madzibaba, makore angu ekurarama andasarirwa nawo mashoma, because handifungidziri kuti ndinokwanisa kuenjoya nenzira idzo dzandinoda kuenjoya nadzo. Zvinondodiko nhai madzibaba?
saka ndo pakabva pazopinda ishu yekuti inini kana ndichida ndinokwanisa kuwedzera dzimwe mhiko pamusoro pemhiko idzo dzandakaita. Saka mukoma pari zvino munhu wandati ndadonedza pasi ndeamai vangu nyakunditumbura. Ende chava kuitika ndechekuti amai vangu ava vane nguva dzekutongoti ndinongovaona amai vangu pandinovaona ndinotongovaona sometimes vanenge vakangomira kumberi kwangu vakasunga zvavo dhuku ravo, vanogara vakasunga dhuku ravo iro ravainge vasinganyanyi kusunga ndo randinoona vakarisunga. Ende izvi zvinowanzokuitika kana kuri kunzi ndikahostera vanhu kana magirlfriends angu epati, ndiripo papati paipai pandinenge ndanyanyisa kudhakwa ndinongonzwa feeling yekungoti regedzai ndimboenda kubathroom, then ndinozoti kana ndaenda kubathroom ndipo pandinobva ndangosangana navo amai vangu. Ende ndakatombosangana navo amai vangu at this other time pandakangokarukawo ndapindawo in this other mall. I was in a vacation in a different country, saka ndakangonzwa kuti I want to go to the toilet. Ndokubva ndatsvaka through my signs kuti that sign inomirira kuti that is a bathroom, because the country havatomboshandise chirungu, vanoshandisa yavanoti Spanish iyoyo. So ndakazongoreadha masigns ndichinopinda mubathroom memuya ndakanzwa kuti munext bath mainge muine munhu ainge arimo. So ndakangofungidzira kuti maybe ndeumwe munhu, but ndakangotanga kungofila that uneasiness. Saka ndakazoti ndabuda mukabathroom kaya kandainge ndiri ndichizvibatsira, then ndakazoti ndakamira pasink ndakangotarisa muglass kudai, so ndikabva ndatoona amai vangu vainge vakamira kumashure kwangu vakasunga dhuku ravo. Ende vanongoti kana vakazviona kuti ndavaona amai vanobva vatongo disappear zvavo. So mukomanashe ndo confession yangu iyo yandauya nayo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Saka mukoma vedu ava ndakavabvunza kuti saka uyu muprofita uyu ndiudzei even more about phone iyo, phone yamuri kuti inogara mumbiya. Vakabva vati zvinhu zvevanhu handidi hangu kuzvitaura, maybe ivowo nerimwe ramazuva vachazouyawo vachipawo confession yavo. Pakaipa hanzi foni yavo inogara mumbiya, foni yavanoshandisa pasocial media. Apewo chitori kutsvakawo munhu anokwanisa kukubatsira izvo munhu wacho akatoromberawo kutorera vanhu mari pasocial media. Pakaipa.